mangwanani mamuka sei. Tinoti nemabasa apinjisi. Aiwa pakaoma chaizo. Tinoti zinonetsa. Andi muri kuona accident yaita yashairwa mushonga. Yashairwa mushonga zvabva zvaendesa vanhu vabva vafa. Iye angaenda kuchipatara kuda kunobatsirwa. Munoti dai mahospitals edu aine mishonga nemishina yakanaka vanhu vangapere here. Asi unonzwa munhu achiti aiwa zvinhu zvakamira zvakanaka, aiwa zvinhu zvakanaka chaizvo. Munoona dzimwe pfungwa dzevamwe vanhu so dzinenge dzemhashu. Nokuti ukatarira mhashu tsvina yayo iri pahuro apa. Nokuti dai yakaiswa kwainoiswa chaiko hazvaimbofamba zvakanaka nokuti haifungi. Inongodhururuka chero payaita yototi zvinhu zvakanaka. Varume zvinhu hazvina kumira zvakanaka nenyaya yokuti kana maservices kusina hatiti nyika yakanaka. Kana pasina zviri kufamba hatiti nyika yakanaka. Izvi tiri kutoona sokuti geza revolution iyi ikatononoka vazhinji vanoita maaccident vakatopera ivo vanga vachifanirwa kutorarama pamberi apa. Hazvisiri zvinhu zvokunonokera izvo varume vana vanopera. Dai anga atori mudhara afa zvake uyu zvaitoanana. Zvino mwana here wane zuro pinjisi vana vachiri kutongokura odhumira nemotokari oenda kuhosipitari oshayirwa mushonga dzimare wafa apa mari yacho haana ngozva uchingoridzawo kunouya vanhu vairi vatatu haana mari yacho asi vane mari dzacho chaivo ndovopuwa futi dzimotokari ndovopuwa mari kuti vanyatsoita uori chaiwo zvinhu zvacho zvinomira zvakanaka vakomana. Hatiregei kutarisa zvinhu zvakaipa kudai tichiti tiri kuenda hapana kwatiri kuenda. Chokwadi chaizvo ukaona munhu anoti Zimbabwe yakanaka achitaura iri nguva inoi usaende padhuze naye muurayiye is a killer. Ukaona munhu wese anoti hanzi tiri muZimbabwe yakasununguka usaende padyo naye munhu iye kana kurega achitika pamba pako. Haiwa munhu iye yakaipa anokuwa haasi munhu kwaye nokuti zvinhu zviri pachena zviri kungoonekwa kuti zvinhu zvinomira zvakanaka. Munhu oti hanzi zvinhu zvakanaka munhu iyeyo ungati munhu chaiye ane dzakakwana chaidzo. Kana kuti anenge achirwara sabhosi wake nokuti kana ungaona bhosi arwara iwe wotorwarawo nokuti unenge uchida zviri kuita bhosi wako izvozvo. Hatidi varwere vakawanda munyika idzi vasingazivi kwavari kuenda. Tinoda vanhu chaivo. Isu hatinomborwa hondo kuti tizozara vana vanofa kudai tanzwa nokuviga vana ava nenyaya yekushayirwa kwemishonga nenyaya yekushayirwa kwemabasa vonwa zvinodhaka ofa nenyaya yekushaya zvokuita ungoswera achimberereka dzimara azofa nekufunga. Aiwa zvinhu zvinomira zvakanaka vakomana. Ngatiitei chaizvo. Geza revolution ngaiuye zvine power. Geza revolution ngaiite zvayakada chaizvo. Varume kana tati ngatitei chakati ngatitoitai nyika yose sumuka ona zvinhu zvaipa.